25 mwana wanomara iguzi tobuda mabara chepapeli yi baba ndini kuraga forever outer Berlin yeah century yeni landing area baisa mabomba ndinomara sei chungu dzandiboka sodzi ndaibuda zvese neropa nemacheni terira andihopa landing area baisa mabomba ndinomara sei chungu dzandiboka sodzi ndaibuda zvese neropa nemacheni terira andihopa chandakaramba kubigwa nekonzo mwari tai kunde miedzo ini ndiri hope nditenge chiredzo mwari wangu ndipe izodzo ngoma chiririsi hanzi chakuparuka kundichaka moyo pamawo usasika nzira yakachena ndaramba zvekurasika mwana wanomara ndife ndakafanika landing area baisa mabomba ndinomara sei chungu dzandiboka sodzi ndaibuda zvese neropa nemacheni terira andihopa landing area baisa mabomba ndinomara sei chungu dzandiboka sodzi ndaibuda zvese neropa nemacheni terira andihopa pakazviona kare ndanga ndakatewa asi vaiteya nzou neriva vaudzei kuti vhudzi rakamera samusoni raga vava kundibwera yekwachiyemeni ndanga ndakanyura ndaimbova bofu meso ndasvinura game of love kundiekitira mjolo ndakabuka ndakurova doro landing area vaisa mabomba ndinomhara sei chungu dzandiboka sodzi ndaibuda zvese neropa nemacheni terira andihopa landing area vaisa mabomba ndinomhara sei chungu dzandiboka sodzi ndaibuda zvese neropa nemacheni terira andihopa chandakaramba kubigwa nekonzo mwari tai kunde miedzo ini ndiri hope nditenge chiredzo mwari wangu ndipe izodzo ngoma chiririsi hanzi chakuparuka kundichaka moyo pamawo usasika nzira yakachena ndaramba zvekurasika mwana wanomara ndife ndakapanika landing area vaisa mabomba ndinomhara sei chungu dzandiboka sodzi ndaibuda zvese neropa nemacheni terira andihopa landing area vaisa mabomba ndinomhara sei chungu dzandiboka sodzi ndaibuda zvese neropa nemacheni terira andihopa baba ndini kuraga forever outer Berlin yeah century Mission Gun Record. Did you hear the producer?